Muri yeZimbabwe aiwa hone America yoti aiwa Professor Vamtuli Ncube Finance Minister muZimbabwe aiwa yava nguva yekuresigna aiwa vane zvikonzero zvavapa vachiti aiwa nokuti ndivari kukonzeresa aiwa inflation aiwa nekuhaika kuma-prices ezvinhu munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe mashoko anoshamisa atona achibva kunyika United States of America vachiti aiwa Mutuli Ncube vafana kuresigna. Saka mina mashoko aya ndokupa mukana wenochibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon. Tamboshana mabditsa ndokupa pano paZim News Live. Notanyora vachiti American economist Steve Hank says Zimbabwe's Minister of Finance, Economic and Development and Investment Promotion should resign as he has failed to turn around the country's economic fortunes. Vachendera mberi vanouya vanyora vachiti the United States dollar now dominates domestic transactions while the Zimbabwe dollar now trades at 18,000 Zimbabwean dollar per dollar on the parallel market. Ncube hiked various taxes and introduced new ones in the 2024 national budget, and this has resulted in massive price hikes and the erosion of workers' salaries, particularly civil servants. President Mnangagwa recently hinted at a raft of policy changes that he said were meant to arrest the RTGS dollar's massive devaluation. Sando mashoko ane achitaurwa zvinzi aiwa Professor Vamtuli Ncube vanofana kustepa down aiwa nokuti vakonewa basa ravo vakonewa rana chinhu. Ndo mashoko ari kutaurwa naeconomist wekuAmerica. Muri yeZimbabwe pine mucomment section medu chibotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musakangana kusubscribe, kulike pachena on the bell icon. Tirambochana mabditsa ndokupa pano paZim News Live.